sezvamogari kuziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe nenyika yeZambia aiwa pane matensions aripo. Vanhu vazouya vakakonkluda vakati aiwa Hakaenda Hichilema na Mnangagwa aiwa ngavafogete madifferences avo vangomuvha on varegererane nekuda kwechitiko aiwa chinoitika aiwa munyika yeChina. Pationa kuti these guys yes vese vakaenda kuThe Chinese Africa Summit. Wamuziva akaenda Hichilema uya aiwa akasnaba asina kuatenda the Sabc Summit, but vakomana ava vanonosangana zvekare ikoko kuChina. Sanapita mashoko anobuditswa panapa vachingwaneva ndoti bo subscribe like or turn on the bell icon. Pane this picture sera muri kuona rikupostiwa ramuri kuona kuti aiwa these guys vakanogara muthis room vamuri kuona ma-African leaders, ma-head of state leaders vakagara. Muri kuona the Rwandan president pamwechete nemutungamiri wenyika yeZimbabwe Masodanzo Mnangagwa vakagara, but as you can see kumashure kwemutungamiri wenyika yeZimbabwe pana hakaenda Hichilema. Vanhu vanonyanya vachiti Zimbabwe and Zambia are not only physical neighbors, they are also neighbors on the alphabet. Let's quickly find each other and move on. Hakaenda Hichilema and Masodanzo Mnangagwa at the Africa Forum today. Panapa vari kuyanyora mashoko ekuti aiwa these guys yes my neighboring countries, but even in the alphabet they are also neighbors, which means nyangwe nepa picture muri kuona vakagara as my neighbors again, which means kunyange vakada kuseparatana, kunyange vakada kuita tensions, panapa vanhu vari kuyatora mashoko ekuti these guys ngavangoregererana zvingopera vamove on. But tiri kuona vari vachitaura nhau iyi tichiona munyika yeZimbabwe nenyika yeZambia these guys takaita kuti vasawirirana inhau aiwa yema-leading techniques, kuti vamwe vanogunun'una nekuda kwokuabhuzwa kwema-human rights nekwako illegitimate. Ndo zvakanyanya aiwa chatoona kuti hakaenda Hichilema zvidistance akati aiwa ina ndikambowirirana nevakomana vakadai vanoabhusa ma-human rights emunyika kana ema-citizens. Tinotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Chiona vakomana ava vachisanganiswa zvekare. Ndai comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.